konzesa kuti utongoona kuti no pana saka ndari kutaura kuti takamirira tiri kudanana hedu yesu zvamunongo unonzwana unodanana asi takamirira nguva. Kumirira nguva, are you referring to time where you guys start having, sex? Like everything. Are you not in a sexual relationship? Like everything, even muchato chaicho. Hatikwanisi kuti tichate zvaizvizvi. Takamirira nguva yekuti aiwa tinyazoziva kuti zvino 18, 20. Takuita zvemuchato. Takuchichata manje. Yeah, because muchato, of course, because we are below 18, of course. But but sex, you're having sex every day, like nobody's business. No, andingakwanisi kudza tina tiri kuita kana kuti discuss. Now, of course. Ngamuzwa tiri mudara usina kumbonyu. Takamirira nguva. Munogona kutozonza. Dai zvaita ka. Munongambonzwa here nyaya dzekunzanzi. Akaendesa mwana kuchikoro akabatira akanzi kuti handizi zvinonzonzi akamuendesa kuchikoro achizotora mukadzi izvino zviri different zvazvo but ini ndakamirira semunhu ari kuendesa munhu kuchikoro akamirira kuti munhu akure agozo aiwa asi usazotsanzvenga kupoindi yekudya aiwa poindi yekudya inzweke amira okay fine Kiki she's just laughing. You see that cute face, you see that one. Kiki, I'll tell the truth. No. Just be honest. For goodness sake. Okay. No, tell us. It's all right. It's okay. Tell us. No, which time now are you talking about? Guys, okay, it's all right, but we understand. But I think it's not advisable, to get married when you are below 18 years, so that we are, some of those kids out there. I've read of the story. I don't know if you have.